hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua rikiti bvu nasi makabatireko muri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndine ndakabata pazuva ranhasi ndiri kufamba ndiri kutaura ndiri mukati mekuru mukati madziri asi muri yeZimbabwe rigandikudzei ndine nyaya yepachinhoi yagarisa vanhu vakawanda pasi mushure memwe murume anosevenza pane rimwe famu ari mukati mekushanda kudaro mwana wake akarwara ndokubva papurazi ndokuendeswa muchipatara chepachinhou urwere hwaenderera mberi ndokutakurwa ndokuendeswa mukati meguta reHarare aendeswa mukati meguta reHarare mwari achibvatonga mwana achibva shaika nematambudziko. Murungu musevenzi achishevedzera kuti iye ndiri kukumbirawo tuso rubatsiro kuti mwana wangu ndikwanise kumutakura auye avigwe kuno kwandiri. Murungu ari kushevedzera kuti handikwanisi kukupa rubatsiro ende chiripo ndechekuti dai watombotanga washanda dzimwe 2 weeks ndozokupa rubatsiro mwana ari kumbochari. Murume ari kushevedzera kuti kubasa kwacho kunyange 2 weeks zachona ndoshanda sei mwana ari mumochari. Ndiri kurwadziwa ndafirwa nemwana. Pane zvimwe zviri kuseri zvakari papurazi. Ndine nyaya mhuri yeZimbabwe yemukati reguta reHarare asi nyaya iyi iri kusaidhi remabvuku Eastville takadaiwo kune kliniki iriko iri kushevedzera kuti iwewe kana mukadzi aine pamuviri muchienda kunonyoresa pai kuti uzobatsirwa pane mari iri kubviswa inonzi yehuku pachipatara. Mari yehuku yeyi ndio zita rayo iri kunzi yehuku haina receipt haina painonyorwa iri mari yaunobvisiswa ipapo. Vamwe vanobvisirwa $5 mamwe $15 mamwe $20 pavari kuzosangana madzimai vari kutoona kuti mari haina kufanana asi zita rayo inonzi yechi yehuku. Muri yeZimbabwe kana uchisvika paklinika apa unotanga wafona kuti ndiri kuuya unosangana nemunhu ari kugarira kugeti. Okay. Uchisangana naye kugeti wobva bhadhara $1 wobva wapinda mukati. Apo uchipinda mukati manje $1 iri ndere queue. Kana paine vanhu vari kupinda muqueue hausi kupinda muqueue uri kusvika chiro chii uchikerwa uchipinda wobva ruwa pasi. Vasina kubhadhara $1 iri vasina kubhadhara mari iyi vari kumira muqueue kana kunzi mozodzoka mangwana. Okay. Nyaya iri kuitika kumabvuku Eastville iyoyo iri kuitika zvakare munzvimbo yemakliniki zvakare ari munzvimbo yeGlenville. KuGlenville hakuna mari iri kutaurwa kuti mari ndeyechii. Unongomira muqueue mogara moshungurudzwa muri kuita ipapo ende munogara apa imi magariro makaita muti muri kumba kwenyori ende munogara apa budai imomo imboendai panze kusvika zuva dodoro mozoya mangwana. Pakaita kubvisa mari chete ari kupinda chirwa pasi vanozoona namagariro vakaita mahwani pane anenge apiwa matipi vari ngobuda chete vabuda chete. Imimi musina chamaita ndimunenge muchikoshungurudzwa muchingotenderera makliniki asi nyaya iyi iri kunetsa kumadzimai akazvitakura kunyanya ndokuri kupiswa vanhu ava. Zviri kunzi bhadhara mari yehuku. Bhadhara mari inonzi yehuku. So kana ukazobatsirwa pachipatara apa mari yayi hapane pairi kushanda here. Aiwa iyi ndiyo kuti wakwanisa kusevhwa uyezve kana usina kubvisa mari iyi waramba uchitenda runoko chiro chishungurudzo uchimirira havo uchienda pane vashoma vanotorwa ivavo kana usina kubvisa mari iyi uri kuzoshedzerwa ambulance unonzi tokushedzera ambulance inokutakura kuti uende chipatara chihombe kumberi pasina zvavaita hauna kusiya mari yehuku. Hero basa Minister weHealth and Child Care Dr. Douglas Mombeshora. Inzwai munzwe zviri kuitika kupi? Kumabvuku pamwe chete nana Glenville muHarare. Vanhu vari kubatwa nekutswe ruoko vari kubhadhariswa mari kana usina kakubvisa chioko muhomwe hapana kurapwa kwauri kuitwa. Apo munozviziva munhu anonzi munhu akazvitakura mukomakeri. Yes. Vakadzi kana vakuma 7, 8, 9 months munenge uri murwere cheshe akanzi pano pamagara apa pamvuri ndewenyori endai pazuva wobva pazuva ini ndio munzwisa mukadzi akazvitakura. Tinawo madzimai ishokadi ndo murwere wedu wokutanga. Zvakaoma ndofunga hurumende ichapindira kuti ipedze dambudziko rakatarisana nevagari vemuHarare. Icho kwadi muri yeZimbabwe